shevhekero ari kuti nyaya ndeyekuunza n'anga pabvekero wasikuru mudunhu rangu usina mvumo kubva kuna sabhuku ishe namambo makuru zanemoodza kuti tukanunarera sorry, Mom. Pabvekero primary school panove vamunonongevo headmaster pakabiwa mapanels emasolar panels zvadaro vakashedza n'anga andizoti vakaishedza vachiti havana kuti zviitwe sei sezvo zvaro zvakakwandiite nekuti kana pabiwa zvinhu zvinoenda kumapurisa so vakashedza n'anga ndozondifonera vachiti pane n'anga iriko kuchikoro ndikati inini vakunditaurira vakunditaura n'anga yatoti yato pachikoro ndikavarambidza kuti aiyo hazviite kuti muite basa ramuda kuita pachikoro ipapo asi havana kuita sei havana kunditeerera vakaendera mberi nebasa ravo nenyanga n'anga basa ravo ravaita n'anga yakati kuti iite basa rayo inoda ropa so ndofa kwakazotsvagwa huku here kana kuti mbudzi yakazoda kuve neropa kuti n'anga ite sei iite basa rayo sadaro ini ndakavazovashedza kudare rangu ndichiva pamhosva yekuti zvandanga ndataura kuti musaendese zainzire mberi nezvinganga zvenyizvi ndozvendavashedzera kudare ndikavaripisa kuti havana kuteera zvandandataura asi manje kwazoita manje yeropa iyi ndikati ndaita budiki handikwanise mandese ndende kuna mambo wangu ndonyazvo waripisa chii ndaripisa mbudzi zviri kutaurwa pamusoro yemigwa zviri kutaurwa ichokwadi kuti ndozvandakaita taura ini musingaoneri zvakanaka ima mhosva yake uri pachii changamire mhosva yabvuma asi panyaya yeropapa ndopazosimudza ishe ndida kuenda ndikuti pakashandiswa ropa pachikora rakuda kuzikanwa kuti ropa rakashai ndo zvazoita kuti ishe wazorekunaa changamire zvichida iwo headmaster pamwe ndo wakatotsanangura dare kuti wakafamba sei nen'anga yacho kuti ropa racho rekutaurwa rizoita kuti dare rijekerwe kuti chii chakanyatsoitika kuti wasvikawo pakuzoita izvozvo ende chiri chikodzero chii wakazobatwa here wanhano havasati saka yakasenzei n'anga changamire vangu chekutanga ndinoti ndinokudza sabiti vangu chechipiri hasha dzimwe dzenguva dzinokupinze muna taiserwa ndingangoti ndichisvike munzvimbo ndakabirwe kakawanda pachikoro nekuda kwekugumbuka kuti zvaramba zvichiendeka mapurisa ndaramba ndichienda hapana chiri kudini chiri kubuda saka ini ndakataurirwa nditori muno mutaundi ndafambire school business mbavha idzi dzakuti dzeerera ndokutsvakawo kwangone namba dzandakapiwa kwakufonere n'anga ndikangoti handina kufonera ikoko ndakasvika kuchikoro changa chiri china ndasvika chiri china ndakabva ndagumbuka ndichingosvika zvikazi ndo zvaitira masoro ese akudini hakusisina rekodhi yekubirwa yanga yandinyanyira
ndakabva ndakuvhunduka kwakufona kuti kana nganga dzichikwanise kuuya dzigadzire vanhu ava kuti vadini vabatwe. Friday yacho ndakamukire kuende kupolice station kwa Matsiko. Wakatitaura kuti suspect ndiani, ndikati inini handina masuspect nekuti zvinhu zvakaitika handingati ndine suspect, asi bundu rangu ngere kuti ndaramba ndichibirwa. Saka inini ndiri kuti kana ndikakwanisa daidadaidze one n'anga inondigadzirira. Naizvozvo ndakauya kuno iri Saturday ndikatore n'anga achiti vanobva Samuel kudarika Kairesi vakati tinozvikwanisa. Taenda ndikati ndanga ndine umwe wangu chairperson kuchikoro vakati zvigoni kuti tiite zvinhu izvi Sadunhu asingadini asingazivi nemasaji. Ndakafonera Sabhuku Denhere, ndikafonera Sabhuku wamwe waDenhere zvakare vanoshandisira kuti ndafunika. Vese vanga vasikabatiki kusvikira vazonditi tiri kuHarare. Ndakafurira ndikafonerawo muzvari ndikati no ndo nyaya iripo. Ndaedza futi kufonerani Sadunhu dziri kudini dziri kuramba. Ndakaenda pana Sabhuku vanova mupatsi, taedza kufona ndataura nyaya zvikazi iyi nyaya ineni handidini handiikwanisi, zvakutoda Sadunhu wapai pachawo. Ndobva wazoedza kufona, yaramba kufona, tobva tasvike pakuzobata Sadunhu. Sadunhu ndotaura nawo, ndakapuwe foni kwakutaura nawo. Sadunhu ndo nyaya iripo. Vakati inini mudunhu rangu hamudini handizvibvumiri. Ndope ndakakakwadza ndikati saka dambudziko rinoramba richiende mberi here ndichingobirwa pachikoro. Ndakadzoka vakangoti inini handizvibvumiri. Semunhu anga ari neshungu nemasoro akabiwa anova ndiwo anopapembura, ndakati n'anga tikati no ndo zvaitwa, asi chekuita inini hapana ngekuti mwanga matodini mauya. Takabva pachikoro kwakudzike kugadhi wati ndinode kuti zvinhu zvangu ndichiita zvinode ropa. Ndikati ropa rangu yataura zvikazi kana jongwe. Ndakatore jongwe rangu pai mudanga ndobva tadzika ndikanza chiuraya wega jongwe wabva tauraya kwakuise pakabiwe masora. Wakati alright isusu tadini tapedza basa redu kwakutokwira kugadhi. Ndo mamirire zvakadini ezvakaita. Sadunhu wakazondidaidza kuti waite zvisina mutemo, ndikati ndinobvumirana nazvo, asi chikonzero nhasi ndinacho chishungu izvodzo kuti chikonzero dai ndakwanisawo hangu kuti ndibatsirwe nekuti zvaramba zvichiitika. Saka Sadunhu akatipe muripo, ndikati ndinobvuma nezvemadini nezvematauro. Tiri padare ndopekazopinde vamwe vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana. Tichaziya seiko kuti chikoro chedu chakachena kana kuti mwatounze satanism pachikoro? Ndopendakati kana zvakadaro ndiendese mberi kwaMambo Makoni. Kana kwaMambo Makoni kuchikwanisa vachikwanise kundipawo kuti ndichenurwe kuti ndakamira sei, uye nekuti akabe zvinhu zvechikoro izvi ndiani, nekuti dza 6 times ndichibirwa zvinhu zvinokosha. Saka vanhu vanga vari kuchema kuti pamwe headmaster ane urombo. Saka nekuda kweropa iroro ritakadeura ndizivi kuti chipembosi yen'anga yekuti zvidaro zvanga zvakamira sei, ndo zvendati ndiri kukumbirawo changamire wangu kuti kuchenurwa muripo nekupuwa na chiremba kana muchikwanisa kuti zvibude pachena. Ndatenda pane nyaya ipapo nekuti zvikoro zvizhinji zvine satanism ende vana vari kuita zvakawanda. Saka kana padeurwa ropa kudaro mangwani pamwe tinozoti tagara kana 1 week 2 weeks
ozoona zvakudi vana vakuputsika vana vakudi ndosaka ni ishe wako wakaona kuti zveng'anga yoyayo mondoisa ropa muchiita so hazvizikanwi kuti kubirwa here kwawakaita kana kuti urombwa hwavakuunza mumusha. Ipapo pane nomari kana padaro kazhinji waifana kuenda kwaishe okumbira ishe vane matare avo avaikwanisa kakuunza kuno kuti zvionekwe kuti chii chiri kuitika zvinhu zviri mulaini negwara redu rechiumwe. But kana wakuuya chikoro ipublic institution haisiri private institution yekuti iwewe wega unondotora wana chiremba wanobva gairezi anondokuta wataura kuti akabva pasi nhale pasi kwenyika ouya wega munomo makoni hatina here vanhu hatinoziva kuti hawana urombo hawana zvidhoma hawana kuita vanokwanisa kuti vatibatsire. Ndomubvunza ndazobvunza kuti ko up to now zvaitika mafaniro acho wakaaona here pamusoro yechangamire masola hazvisati zvauya. Ndingangoti ndakambosvika rimwe gore futi ndabirwa, that was 2021 or 2022. Ndakasvika kuna Saduni ndikakumbira kuti ndanga ndichikumbirawo kana zvichibvira nekubirwa kwandiri kuita kuti mungandipawo vana chiremba here. Ivo vakati handigoni kukupai vana chiremba. Vakandino vikazi aiwa ari upopo ndisadunho zvakare anokwanise kuite matanho isusu hatikwanisi kuti ndisadunho. Ndakafona ndikavatsanangurira ndichibva ndambonyarara zvakadaro. Unoku hakunai tinana chiremba dare redu tinana chiremba ungadai wakauya pano padare sekuuya kwawaita yodi kana kuti iyo even ishe vanoziva kuti tinana chiremba tinoshandisa mudare redu rechiwanhu kuti waite dare iroro. Saka tinoona paine mhosva nekuti mhosva iri kutyirwa kana yavari kutyira ivo ndeyekuti hatizivi kuti nekuti dai yanga iri yekuti wakarapa kuti pawanikwe zvinhu handiti ungadai wakazviwana but hapana chawakawana saka wakasiyei. Ndo mubvunzo unoramba ishe wainawo kuti kana kuti iwo wakaita izvi zvokuti mapanero zacho awanike hapana chatichawanikwa saka chii chakasiyiwa. Ungange uri kuseenzesa kuti pabiwa kuti uye pachena and as a public officer haubvumirwi kuti uite zvinhu zvakadaro papublic institution. N'anga unoidaidza kumba kwako wemene unoitwa kumba kwako not papublic institution oro kuti mudzimba dzenyu dzamunogara ipublic institution haisiri imba yokuti imba yako yawakatenga woita zvakadaro nekuti mangwani panozouya ogara akuvhumuka mumba imomo akuona zvinhu mumba imomo iwe watransfewa nekuti nhasi unotransfewa unzi chienda kwakati iwe wasiya wati isira mhiko nekuti nyanga dzinenge dziine mhiko zvinokanganisa. Saka pakakanganiswa ndovatidare toita sei kachangamire kuda sezvo society iri kufungidzira kuti headmaster wanenge wakatiitira zvisizvo zvinenge zvakadii Changamire kuti wamboonekwa nachiremba wedu wedare kuti haana zvakaipa here zvakasiyiwa pachikoro ipapo kana kuti kwakadii? Ndisati ndo zvamunoda zviri pamodi Changamire. Zvavari kuti imimi munozvionawo sei kuti community izoziva kuti hapana chakasiyiwa chakaipa
ndozvatindoda kuti tadzokera kucommunity tinokosa zvatsanangurira vakafonera ise vakafonera masazi vakati vakafonera muzvare indi muzvaro kwaise bhekevinani havana msiza wati vakafonera muzvaro asi I think tochienda kuseri pamusoro mambo ndingatoda kuziva zvangu kuti since awari head yavo wana deputy wavo kana TIC kana meno senior teacher ipapo iyo avachangamira ava kuti wauya nani ivo vavasi pachikoro mauya nani anozoona kuti kuri kuchenerwa kwamambo machenerwa SDC yenyu iripo ere panani wenharaunda unobata nechikoro nemi kati mangoya mega kudai SDC varipo muripo machena changamira ngatifambe no problem saka munoita nawo nachireti sanga yenyu enda kuchuru na sekuru nenyaya ya headmaster wokubhekerwa primary school. Saka sekuru wasvika kuti ndiri kuona nyaya yekupfumana panapa. Iwe murume iwe ndiri kuona uri munhu uri kunzi une zvawakaita pachikoro asi handina kuona kuipa kwawakaita wakazvichemera. Asi pachikoro ipapo patori nevanhu unenge uinawo. Vanhu ivavo ndo vari kutounza, vari kundotaurira vanhu vari mudhuze wemumusha kuti uyai pakati pane zvakati ndo vari kutobatsirana nevanhu vari kuba pachikoro. Saka kuti iwewe manje society iri kutoti haichakudi pachikoro nekuti vari kuti society iri kuti hatichakudi iwewe wauya kuzoda kuona uri kuzvida kuzvisimudzirei izvozvo hazvinei newe asi zvine vanhu mukati. Kwabva iwo wazonzoo kumusha kwenyuwo imimi munenge mine matare mei muchiita. Saka ratojambwawo rekuti zvekwenyu kumusha hamuchadzigadziri. Iwo wachita nekuti wakuru waizviita vanenge wakafa. Saka chiremba azoti aiwa ina handisi kuda kuti ndipo kuchajai zvakawanda. Ndiri kuda mbudzi 3. Asi pambudzi 3 ndinoda kuti mungondipa mbudzi imwe chete. Dzimwe 2 mozondipa iyo vanhu ava wadi wabatwa wauya iwo ndo wachazoripa zvakawanda. Asi chetinoda kukuudzai ndechekuti uyu munhu akauya achiita basa kubvira kutadza basa haana zvaakamboita zvinokanganisa mhuri yepachikoro. Kana kuti iwo unonzi une ropa kana chimwe chinhu chawakabata hauna, ingoriyo jambwa zvaro. Saka ndipei ndigadzire. Iwo vanhu ivavo vari kuita izvozvo kana vazobatwa ndo vachazoripa kuna sekuru Dendera. Saka ava wabva wati regai ndibvisa hangu mbudzi yacho, wabva wabvisa mbudzi yacho. Vachibva vazopuhwa zvavapuhwa wese wari 7, 6. Kunzi chiendai mundoita pakabiwa zvinhu izvozvi, mundoita izvozvo nhasi. Maita mozodzoka ini muchindiudza ini ndatotuma hangu zvinhu zvangu. Ndo mafambiro ataita. Pane pamwe pandasiya here. Asi wacheneswa. Zviita suru chimadzishe ndizvo zvako local. Ukandodaidza n'anga dzako kubva kunze manje munonetsana nemadziko then hazvizokufambiri zvakanaka. Yapera hauna zvaakuenda vanotaura aiwa zvakachena. Vanhu ivavo toona kuti tinofamba sei kana irova wako.
okay musingaimiri vakureitano ndingavula kuti uyoka pacost ndakabhadhara $50 nesamonsi $10 ndabhadhara nhasi ngatitomirira saishe chimira idare racho timbona kuti rinopera sei vanhu ivo ndowanezemba vakudi kana kunouka mambo kana kunoko hakuna kumbodaidzirwa kuti mambo vanovanonga vachiri asi chakuti zvinhu zvimbofana ita makosi sikakulenga machangamiri vati tiazopona makosi vanozvaivavo chiremba ati zvakawanda kana iwo wacho wafamba muchabhadharwa nevanhu ivavo manje manje. maona tazviri Asi wakawanda kana hanzi vanhu ivavo i4 ndomucommunity mucommunity asi hanzi vane vamwe pachikoro ipapo vari kuto nosabuda endai munosabuda information. All right, tosimuka.